Ndokwasai mose muzita raJesu anouya tichida kutenda Mwari nechipo cheupenyu pamwe nemukana watipa kuti tigone kuswedera kwaari, tigone kuwana taro kwaari, agone kutitsura kwatiri. Mukati menguva ino tichacherechedza ndima imwe chete yatichakurukura panguva ino. Tichaverenga tsamba redu kubhuku rakajairika, bhuku raRuka, Luke chapter 17 verse 32. Harina mavara akawanda. Luke chapter 17 verse 32 inotiwo, rangarirai mukadzi waLoti. Yobva yatopera yakadaro. Vadzidzi vakagara naKristu. Jesu ndokutanga kutsanangura pamusoro penyika inouya, manakiro nemabhenefits eko. Vanakirwa, vazipirwa pamusoro penyika inouya, vanobvunza tingaiteiko kuti tigone kugadzira kuonekwa kwamuponesi. Ndopaanonyora nokucherechedza mashoko aya anotiwo, rangarirai mukadzi waLoti. Vanoda kunyora musoro wenyaya unotiwo, kumakomo tinosvika tose takakwana here? Kumakomo tinosvika tose takakwana here? Inyaya yakajairika inotsanangurwa pamusoro panyaya yamailoti. But mubvunzo unogona kuuya, pane chirahwe chakawanda apa vana wakumusha chatofanira kuti ticherechedze pamashoko mashoma. Tingori nezvinhu zviviri zvatakanzi tirarame tichirangarira. Tirangarire zuva reSabata kurichengeta rive dzvene, zvotova nechikomborero. Chokupedzisira chacho, kana vada kuenda kumusha, kune vosanda kuenda kudenga, kune vosanda kuponeswa, anofanira kurarama nepfungwa iyi yekurangarira mukadzi waLoti. Sei mukadzi waLoti? Mukati meBhaibheri makazara nharadada nevakomana nemavato pakunamata kwedenga, but denga rinofuratira vose, rinonga munhu mumwe chete. And to make matters worse, mudzimai Loti. Tinotsanangura pamusoro paKaini. Unoita zvakaipa ndokuponda munin'ina. Denga rinoti zviri nani kubatwa nemweya waKaini unogona kuponeswa pane kubatwa nemweya wamailoti, denga rinopotsika. Tinotsanangura pamusoro paNimrod, mudzimba mukuru, anoti iko zvino kana mvura yazonaya ichanaya isu takwira kumusha. Panga pasati paane superset, ana Lafarge nesimende nezvose. Handizivi kuti vaishandisa mascaffold akadii, but kunyange zvakadaro ndokuinfluensa vanhu vose kupandukira Mwari. Zvikanzi this time painonaya tenge tiripo tomboona madhamu ekudenga, but denga rinoti unogona kutadza saNimrod ukawana mukana wekuponeswa, but pachive chamailoti pane nyaya, denga rinogona kuona. Tsanangura pamusoro pevakadzi vakanga vari mhare dzemisikanzwa, upomba apfuura nawo, kuroya apedza, kuponda kwanga kuzere mumaoko Jezebheri. Unotsanangura pamukomana ndokutaura kuna Elijah, pastor na general conference president panguva iyo, zvikanzi ariviri sandaparadzanisa musoro pamwe nemutsipo wako, kwakutodedera. Vanhu vakanga vaine simba rekutadzira Mwari zvakadaro, but denga rinoti Jezebheri ari nani pana mailoti. Furatirai zvose. Tsanangura pamusoro pana Absalomu, vanoti izvi zvose zvimaita chinogona kuratidza kuti ndaane simba, ndinogona kuvata nemadzimai ababa pamusoro pedenga, nyika yose yakaokera. Denga rinoti zviri nani kuva nechivi chekurepa hanzvadzi Tamari, but pana mailoti denga rinokona. Sei denga rinotidzei? Zvidzidzo zvipi zviri kubuda mukati menyaya iyi? Vanhu vanotsanangura pamusoro paJudhasi. Anotsanangurwa Judhasi unogara naKristu kumakore, unofamba naKristu kumakore, unoita mabasa makuru zvoti vaitoona kuti uyu ari pedo naKristu, but akanga ari kure naKristu, akapandukira Kristu ndokuita zvose nekuda kwemari. But denga rinoti Judhasi mukangani wehenyu, rangarirai mailoti. Why mailoti? Pakati pavanhu vose, why mailoti? Katarecedza nyaya yamailoti, hapana zvakawanda zvinotsanangurwa pamusoro pamailoti. Panongotsanangurwa nyaya imwe chete. Havana kupomba nemunhu, havana wavakauraya, havana wavakatuka, havana sabata ravakatyora. Nyaya yamailoti inotsanangurwa muna Genesis chapter 19. Ngirozi chinosvika, varume vaviri hakuna kuya dzizhinji, kwangoya mbiri mbedzi, ndokusvika dzigagamuchirwa masuo amailoti. Kana pane zuva rakamborema mukadzi uyu, kana pane zuva rakarema Dhokasi tete vedu, izuva iri vagamuchira vaeni, vasiriwo masuo epanyika, but masuo ekumusha kunodenga. Vasvika vanzwa kuti hadzina kunorara kwamufundisi, hadzina kunorara kwaparliament leader, dzakarara mumba mamailoti, dzikadya zvekudya zvakabikwa namailoti, ndokuvata mumachira amailoti. Vamwe vanoshanyirwa nengirozi kuhope, vamwe vanoona muuraravungu, vamwe vanongoona minana inoitwa nengirozi, but kuna mailoti vakaita dzokuona nemeso. Mibvunzo yose yavainayo pamusoro pedenga vaibvunzwa vachitsanangurirwa, kwakamira sei, kunofambwa sei, zvakambodini kumusha unouya. Zvikanzi munodikanwa, denga ratituma kuti tigoponesa imi pamwe nemhuri yenyu. Ndokukurukura nyaya dzose, vakawa netotal conviction yekuti mundara mutana wamazera uriko, uye kune vachaendako.
but chinonorwadza patoda kuti cherechedze panotiwo vakabuditswa nengirozi asi kumakomo hawana kunosvika. Saka kana makunotsvaga muchemberi, kana makunotsvaga tete mailoti kuSodoma havapo, mukanomhanya kumapani nokumakomo eZoari havapo zvekare, vakaparara murenje. Taura nevakanditarisa vari pano yokutoti makatoti bye kwasara, apostori takasiya, un'anga takasiya, wisiri takasiya, zvematongerwo enyika takasiya, zvechifambi takasiya, zvekutengesa muviri takasiya, kunobvunzira muchivanhu takasiya, zvoti kwose kuti kanotsvagwa unonzi mukomana wakaenda, wakupinda Advance, mukomana wakunamata, but mumabhuku ekudenga haupo. SMS yepano panyika ririmo, machurch clerk riripo zita, asi kuna church clerk wekumusha arimo, vanhu tinopararira mukati mirenje. So denga rinoti vane pfungwa nemwoyo neshungu dzokuenda kumusha unouya, rangarirai mailoti. Pane chidzidzo chinokosha, kubuda kuri nyore asi kunosvika kumakomo vazhinji ndopa wakatsakatikirapa. Takasarudza kubhabhatidzwa, takasarudza kufamba naKristu, nyau nerunde tikasiya, tikati isu takuenda namuponesi, asi panonoverengwa mazita evasvika Kenani hatipo. Chenjerai, kumakomo tinonosvika tose takakwana here, ndo musoro wenyaya. So bhaibheri ucherechedza, ko zvii mweyai, ko chii chasunda mai kuti vamboita zvose izvi, vambobikira, vakurukura, vatamba ningirozi, vaita zvose vogotadza kusvika kumakomo. Ega ndinzwi munhu waMwari, kutaura nevanhu hadzirege kudya chikafu chabikwa kunyange dziziva kuti ava havasvike. Ganitaure nevanhu vari panapa, ganitaure nemiti vana vokumusha, taura nevanhu vakadoneta Prime Land yokuti nharaunda nekereke igokwanisa kuva necampsite but kudenga vasingaendi. Ndikutsanangura nevanhu vanosponsa gospel but kudenga vasingaendi. Tsanangura nevanhu vakabhabhatidzwa nevafundisi vasiri kuzoenda kudenga. Tsanangura nevanhu vanoti vakaita zvinorohwa ndokuparidza n'anga yemunharaunda yakatendeuka, vanhu vakati aiwa muzere nemweya uye denga rinotaura nemi but kudenga musiri kuzoenda. Zviri nyore kuitira asi isu tisingaende. Mai vakachengeta vatumwa asi kudenga vasingaende. Ko chii chakasunda? Mukaverenga zvakanaka bhaibheri renyu pana Genesis chapter 19 rinotsanangura kuti haisi pfungwa, hadzisi shuviro, harisi decision ratete mailoti rokubuda muSodoma. Vakamanikidzwa, vakabatwa nengirozi kubuda ndokuenda, asi iwo mwoyo uri muSodoma. Zvine njodzi kunamata nekufamba nevanamati vakamanikidzwa, vakazvuzvurudzwa nengirozi vasina kubuda. Nditaura nevanhu varoora vari pano, vanoti vachingonopinda mumusha vakangosvika amwene naanatete vakati iyi ndo zhira yekukereke, vakapinda savadha kwete nekuda nesarudzo asi nekumanikidzwa. Ntaura nevanhu vanotevera varume, taura nevanhu vanoti vanopinda chechi nemhaka yekuti baba pamba vakati vana vose ndo kereke yatinopindai, tinogona kufamba tose asi kana mazuva ateverapo kucheuka kunouya. Nemhaka kuti hatina kusarudza kufamba naKristu, takamanikidzwa, tine vakatibata. Uza zvine njodzi kubatwa maoko nengirozi, kubudiswa muSodoma nengirozi, zvine njodzi. Tikutaura nevanhu vakamanikidzwa kunamata nemhaka kuti mweya yakaipa nemadzikiriro avatambudza. Iko zvino pakupera kwavo nechinamato chinodzikira. Taura nevanhu vakamanikidzwa kunamata nemhaka kuti rufu rwanga rashanya mumusha, pakunyaradzwa nekupera kuchema chive chapera, kucheuka kunouya. Taura nevanhu vakamanikidzwa kunamata nemhaka kuti upenyu hwaoma, hwasunga. Muchatonderere gore riya 2007 2008 zvinhu zvaoma, machechi akazara vanhu vachitendeuka. Pakati 2009 zvanaka, vanhu vakudya rifa nemukaka, vakadzokera kunodzera. Zvine njodzi kutevera Kristu wazvuzvurudzwa nengirozi isiri sarudzo yekwako. Kumakomo tinosvika takakwana here? Ndo mubvunzo uri papo. Rangarirai mai, mailoti, tumwe tose taita ngaticherechedze zvakaitwa nemai. Havana kutadza, hapana chavakaita. Vakaita zviombe zvekubuda muSodoma ndokupotsekana pachinhu chidiki. Unoziva here chavakaita? Vakangocheuka. Kucheuka kwakasiyana nekuwa, kucheuka kwakasiyana nekuputsika, kucheuka kwakasiyana nekudzokera kumashure. Totorangaridza tichakura, machemberi mai wekwangu, mai vaikuregedzera nekunze kweruoko, kwafamba nawo muchafamba mutaundi, toona mubama yati kukuti kochiko unzi rega kuita chiringa. Zvine njodzi kufamba nemunhu ane chiringa nemhaka kuti unodhumira. Zvine njodzi kufamba nemunhu ane chiringa
ganitaure naana baba vari pano, kana pane chinhu chinorwadza, kana pane chinhu chinosemesa, kana pane chinhu chinogumbura, kana pane chinhu chinozvidza kufamba nemukadzi anocheukira muridzo ivamwe varume munzira, kana pane chinhu chinopa shungu, kana pane chinhu chinomutsa hasha dzemudzimai kufamba nemurume anocheukira mumwe miridzo yemamwe madzimai. But ndo zvatoita iko zvino mukati mekurarama sevana vokumusha, kuti iko zvino patiri kufamba takananga Kenani, meso awane kucheukira muridzo wawakaipa. Ko nziyo dzawakaipa munocheukirei? Ko idzo nhumbi dzawakaipa munocheukirei? Ko mabasa awakaipa munocheukirei naye vana vokumusha? Maroro nemarodzero wawakaipa munocheukirei? Zvinogumbura nokuchemedza mano. Hatina zvakawanda zvataita. That's why Bible rinotiwo David ari nani nemhaka kuti kana otadza waiva nokurevesa, kana odzoka zvekare waita nokurevesa. Kufamba nemukristu unoputsika ari nani munotambanudza ruoko simuka tifambe tiende, pane kufamba nemukristu akamira asi akacheuka. Anonetsa. Ndo zvazara sangano rakazara nevari kufamba asi attention yakadzoka. Varipo zvokuti ukatarisa unotoona kuti timu tichinawo, but parwendo chairwo nemwoyo neshungu hatiinawo. Ndo zvinonzi naKristu kana taakuda kuenda kumusha, nokuti aya mazuva ekupedzisira hatina mumwe mukana wokugona kugadzirisa. Zvinogona kutoitika kana tatoparara taparara, ouya otora vake oenda kumusha. Saka zvinokosha kuisa total attention pana muponesi. Ngaititaure nyaya iyi. Hazvina kuvaremera kuparadzana nevakabarwa nawo. Hazvina kuremera kuti goodbye kuma neighbors, my lord, vachafamba. Hazvina kurema kuti kunyangwe bhudhi mukuru wakabarwa nawo mumusha vati kwasara taakubuda takananga Zohari. Hazvina kurema kuti vagone kuti kunyangwe nemunin'ina kana mutwin sister wavo Sarai taakuenda, asi waakufamba. Zvakarema kuti vangotadzawo ngocheuka mbichana. Taura nevanhu vari pano vakasacrifice kuti basa ngaripere nemhaka yekuti rinoshandwa neSabata, ndichengete Sabata. But apo asiya basa rinoshandwa neSabata, haanetsekani zvinomuremera kuti auye kuchechi nehembe isina kuainwa neSabata. Taura nevanhu vari pano vakafuratira zvose ati hatigone kutamba mwana Noa, hatigone kutora muteuro yemaprofita, ndezvekunyepa mukamira izvi zvikuru. Vanhu vakati zvechokwadi mukristu, but vanokundikana pazvidiki pokuti zvinonetsa kuti vauye kuzorumbidza Kristu neSabata vasati vaisa kapeti pamoto. Izvi zvimwe zvese izvi zvimwe zvese izvi my lord anoti izvi tinosiya, but pakucheuka ndo pakaita nyaya. Taura nevanhu vanotiwo mayouth ari pano, anoti uyu wangu muwiri hapana akagunzva, hapana akabata chipfuva kana magadziko, hapana akavata neni, umandara huchiripo. Zvose izvi zvikuru wakasiya, but iko zvino changokucheutsa ndechekuti unonetsekana kurara usati wana pornography nemasturbation. Zvinokunetsa kusiya. Ko zviombe izvi zvawakambofuratira, ko zviombe izvi zvawakambosacrifice. Tarira imba yakasara Sodom, tarira kitchen unit, tarira masofa akasara Sodom, tarira maplasma akasara Sodom. Ongokundikana pakucheuka bodzi. Mwana wokumusha, tambofamba rwendo rwose. Tarira mari yawakainvesta mukuwaka kwetemberi yeKristu. Ongoputsikana panyaya imwe chete chete. Ongokundikana pakutadza ongosiya kuextenda nzara. Zvimwe zvose izvi wakaita zvakanaka vanhu. Uroyi wakatosiya. Mukarudunurwa, muchapinda mvura, mucharangarira karemi. Mukatonzi bvisai magodi, bvisai madredhari. Zvose dzaiva nyora dzaienda kumusha. Maakuparadza. But iko zvino ongotadza kuenda kudenga nenyaya yechigumbu. Ngaitaure nevabereki vari pana. Vanotiwo zvinobatsirei kufamba naKristu kwemakore ose, wogorasikira the last day rekuponeswa kwako. Cherechedza, cheuka kumashure kwawakabva. Rwendo rweupenyu, rwendo rwechikristu rwawakafamba. Makore the great sacrifice, kutendeka, kuvimbika pakuparidzwa kwevhangeri. Wakaita zvose ukafamba. This is your last year. Hatigone kuita Ebenezer newe gore rino. Taura nevanhu vanenge vabvutwa nerufu. But madirei kupedza rwendo rwepano panyika. Chikristu chabhenda. Macheuka kumashure. Mashinga here kuzorora. Vana vasingaonane muri mihonzeri yokuparadzanisa vana. Baba, mai, mashinga here kufa muine chigumbu chemukwasha asati apedza jeredzwa. Mai, mashinga here kufa muine bundu pamwoyo nemhaka kuti makabviswa paposta yamaishuvira mukati mekereke. Izvi zvose izvi zvinobatsirei? Tambofamba naKristu kwemakore. Taita zvose.
Zvoto vakomana vachitaura vaita kuti mukatondosvika muSodomu vakabuda nezuro vakatoenda nengirozi. Munosvika kumakomonzi aya timu iyo hatinayo yakasara pataifamba. Da kuti mucherechedze vana vokumusha. Munogona kugara mukati memba ina baba nevana vari kuenda kumusha. Imi mai muchisara. Kacherechedza Bhaibheri renyu parinongotipa a trial yekuponeswa kwevanhu. Pakutanga pakangoponeswa 8 chete. Pa8 pacho mukada kucherechedza pavasera vakacherechedzwa. Pangori nemacouples youth haina kukwanisa kuponeswa. Handizivi kuti ngenyi ende chitema changu chasimba sekusimba kwachaita iko zvino. Kacherechedza handizivi kuti waiona mhando dzipi dzevanhu vakashama, but vanongotiwo boka revechidiki rina kuponeswa. Then the second trial zvikanzi this time hatinoda kuti vaite zvekupinda mungarava. Ngatide zvoti vafambe nemakumbo vachiona nokuonekana nyika. Pano kuponeswa vakavhoterwa kunzi vaponeswe. They were only just 4. Pa4 pacho mukada kucherechedza Amo, Dorcas pamwe nemayouth maviri. But pakunobuda pakabuda Amo nemayouth. Dorcas haina kukwanisa kubunda panyaya iyi. Pamapoka maviri pekutanga nepechipiri. Apa hapana masingle parents apa. Mawidows hapo. Handizivi kuti pa the third and the final pachabuda vanhu vakawanda zvakadii. Ende mapoka achabuda zvakadii. But anyway, kumakomo tinosvika takakwana here. Mumba menyu mamuri kuenda kutemberi. Mumba menyu mamuri kufamba muna baba namai nevana. Munosvika kumakomo makakwana here. Tarirai tambo mafambiro anoita. Wokuti munoshamirwa nemudzimai wenyu mumba. Mumba yemukati. Mobuda mumba musitting room. Munoshamirwa nemwana wamakabara mwana musikana mukuru. Muchitadza kutsura baba. Kumakomo tinosvika takakwana tose here. Ima unyatsoona kuti mapenderwo enzara akaita apa. Atirasa. Mwezoona kuti mafambiro oita vakomana iko zvino kamupfekera akaka. Katirasa. Kumakomo tinosvika takakwana here. Ichokwadi tinosvika pachechi mota dzakazara nevanhu. Nevana vachiburuka. Muri yekwangana yasvika. Toda kutenda muri yekwangana yasvika. Izvi zviitwa zvepano panyika. Asi kumakomo ndo kune nyaya. Kuti kumakomo tinozonosvika tose takakwana here. Ndo mubvunzo uripo. Tikana tafunga kuenda. Kana tafunga pamusoro pe the second coming. Timbomira kuita nharo nekubvunza. Kuchanodyiwa here, kuchanororwa here, tianofamba padzira dzendarama. Saka mutaura kuti for eternity tinge tiite nharo dzose idzombomira mwana wamai. Imborangarira mai Lord kuti mukati mekufamba kwako hausi wacheuka here. Attention yako yakupi. Mukacherechedza mavhesi ari pamusoro anotanga atsanangura zvakanaka sezvo zvanga zvakaita pamazuva ano. Vanhu vaidya, vainwa, nekuroora, nekuroorwa, nekuvaka. Ende zvadaro ndo zvakapa the influence yekuti kunyangwe namai vakafunga kuti akomana with the total investment yandakaita kunyika yekwedu zvedi here ndofuratira. Hapana chakaipa mukoma kuvaka. Ndonguva yatitori iko zvino. Zvakaprofitwa kare. But mukuvaka kwenyu mungave matorwa here. Attention haisi yanyanya kuwandira pakuvaka kudarika kuna Kristu here. Zvakanaka makore afamba sisi tambo. Kuenda kumawere. Muri kufunganya pamusoro pavanoroora. But hazvigone here zvabvisa meso pana muponesi. Pfungwa dzangosara paana anoroora. Mangoita chinhonge. Zvakanaka kuenda kuzvikoro. Mazuva kupesera vanhu vachava dzidzo ichange ichiwanda. Zvakanaka izvi. But dissertation rako harisi rakubvisa pana muponesi here. Kuti nyangwe nesabata uchatowanika wabhizi. Ukauya padivine masikati palunch wakutoenda. Otombonoona supervisor. Asi zvakusiya wakure namuponesi here. Kucheuka kunonetsa. Uzamunhu akacheuka kana mungafamba pamupata. Kana mungafamba pamurongo. Mwari mberi, mwari mashure. Munogona kutokurukura nyaya nemunhu akacheuka. Muchitoenda mutofunza muri mose. Ndo zvazara kereke iko zvino kuti vabati vemabasa chaivo vanotouya kutemberi tikatombundirana tikaita zvose. Program ikafamba yakatorekodwa successful, but meso evanhu vakacheuka. Taura naana mai vanosimuka pajekere vachitaura kuti ndiri mukadzi wemurume mumwe chete. Ichokwadi ndo wamunogara naye, but meso nezvavapo magrupu atajoina ana mai echakafukidza dzimba matenga ekutagwa zvinyadzi nezvifomu. Hauna contribution yaunoita. Ungorima mukuseka nekudownloada pedzi. Hausi wacheuka here padzimwe dzidziso. Rikataura nemwanasikana ari pano. Hauna akaroora ende hausati waroorwa ende hausati wavata. But iko zvino wane information musoro yekuti murume unobatwa sei nekuchengetwa sei. Nezvose nekuda kwema YouTube channels atoona. Haungange wapa munhu akacheuka. Haungange wapa munhu akacheuka. Imbocherechedza nguva dzawako kusvika utemberi. Cherechedza nguva dzawako kubuda utemberi. Vana vakumusha tsika kuti masikati mangwanani tinouya takapfeka zvakanaka. Chingopedza kudya palunch vakomana varume. Todzoka mashete mabhatani atakanurwa. Maoko akwenywa sevanhu vada kujima. Iyi tsika iyi hatisita vanhu vacheuka here.
So konesa anoti no, hatina zvimwe vhangeri chaparidzwa kuti kuguma kugosvika, but mukuparidzwa kwevhangeri munogona kuvarayirwa mukacheuka. Zvakaitwa naJudhasi, zvoti kumbai totsvaga zvikanzi baba vari kushanda naKristu, baba vanoshandira Kristu, baba vakadanwa naKristu, but Kristu achiti hana kutombokuzivai, ndikuzivei. Ndokutaura kwaMateo 7, 22, 20, 21, 22, 23 achitsanangura. Nezuva iro ndichatongokuudzai pachena, hana kutombokuzivai. Havasi kuramba pamusoro pemabasa akaitwa, but pakuitwa kwawo ina hana kutombokuzivai. Dzimwe hasha dzatoita nemananda atomisa pauma varume. Tiri kudhifenda vana nemhuri yekwedu kuti varambe vakachengetwa mazita mubhuku raChurch Clerk. Dai taiziva kuti kungochengeta hedu pano pasi, but kudenga zita iri harimo, tingadai taita hunhu kwawo. So pamazuva ekupedzisira patiri kufamba takananavira pakuuya kwaMuponesi, zvinotsvaga vanhu vanoisa mwoyo pana Muponesi, zvinotsvaga vanhu vanoisa zvose kuna Muponesi. Mukomana parutsanangura, my Lord pavakaputsika dambudziko rakaita nderekuti no, vakaisa simba pane zvavakainvesta, vakatadza kutenda pane zvavavimbisa, vakati akana. Given an opportunity to choose, kufuratira zvandakaita nekuda kutenda zvandisandawana panonetsa. Tsanangura nevanhu, woti vamwe vakatocheuka with genuine reasons yayo, dzonyatsoona kuti murume akatozorora, murume akatofa. Zvoti iko zvino kunyangwe makafirwa, hamusi matora nguva yakareba here makatarisa pamufi. Tozviziva kuti wasara washirikadzi, tozviziva kuti wasara wanherera, but machemero oita mubereki anenge anyanya, anogona kusiya meso avhara Muponesi mukuonekwa. Mamwe maWhatsApp status atoisa, gone too soon. Iri ndo zuva ramakaenda tinokurangarira. Hazvisi zvaita here kuti meso ako atadze kutenda kusvika kumakomo, tirambe takati asakwa tabva kumashure? Zvakatoitika zvakatoitika. Taura pane vanhu vanoti vaputsika vanoramba wakagara pasi. Hausi watora nguva yakareba here uchitenda pamusikanzwa nemamistakes ako. Wadi wasimuka uise meso pana Muponesi. Unzwa vanhu vachitaura kuti hano komana upombwe mazara waita, akomana musikanzwa mazara aita, dai Mwari atibatsira. Mwari akatotibatsira kare kutotisunungura pamuchinjikwa. Simba rakatova kwari rakuda iwe kuisa meso pana Muponesi. Kumakomo tinosvika tose takakwana. Zvino kuri kufamba SMS membership retention and review, tsvagwa kwenhengo kuti dzose dzigokwanisa dzirimo, categorization vanhu vachiiswa apo, regular nani regular nezvakadaro. Mukuitwa kwezvose izvi wanikwa zita rakanyorwa kumusha. Kumakomo tinosvika takakwana here. Kuungana kwataita patemberi, kuzadza kwatiri kuita, magozi edu osa, matunhu tiita macompetition, district nevanhu vakawanda, chechi ine vanhu vakawanda, hatidi kutsemurwa nezvakadaro. Mubvunzo unotiwo mukusada kutsemurwa kwenyu sekereke, munosvika kumakomo makakwana mose here. Mumba menyu mose muri kuenda here kumusha? Ngaitaure nevanhu vari panapa, rekambotaura nemadzimai, madzimai vafundisi, madzimai emaerida, madzimai emadepartment of directors. Kuvata napastor mumba hazisi kupei garanti yekuti kudenga muri kuenda. Vaitovata namabaloti, vaitobikira nababaloti, vaitokurukura nyaya dzose naloti, but vanga vasingazivi kuti wavanotamba naye navanofukadzira naye kudenga vari kuenda iwo akasara. Tinogona kukura. Ngataure nevana vari kumusha. Timu pakia vana vavafundisi, kukura nekukudzwa mupa mufundisi hazvikupe garanti yekuti kudenga unoenda. But isa meso pana Muponesi kudenga unoenda. Utori neprivilege yekugara mukati memba munoitwa zvechechi. Saka simba rokuita zvakanaka ragara riri padhuze newe. Gara watoita zvakanaka. Ndokutsanangura kunoitwa my Lord. Zvose izvi mukuita zvanga zvakajairika. Kana vaenzi vako vanobatwa zvakanaka, kana vauya vanobikirwa, kana vauya vanopiwa pokuvata, izvi ranga risiri dambudziko, but pakuzvapa part and parcel yeboka rekufamba nevaenzi ndopakaita nyaya. Ndopakaita nyaya. Vamwe takamanikidzwa. Ndokereke yatakutopinda. Chirasa moyo, chirega, chisunungura hasha, utofamba. Ndochechiri kutonanga kumusha iyi. Ndo zvakatoita. Wamanikidzwa murume akatoti iyo zvinhu kana uchitoda pinda chechi ino. Dzakatanga dziri hasha, but watona utojera. Ko wadiwa rega. Wadiwa rega waita zvakanaka. Tende kumusha. Mubvunzo unotiwo kumakomo tinosvika tose takakwana here. Regai tida kunamata ne vanoti Kristu ndibatsirei. Zvandakaisa mukereke muno zvizhinji. Makore andapambadza ndichinamata mazhinji. Shungu dzangu munodziziva Muponesi. Shungu dzekuda kuenda kumusha munadzo. Unyatsoziva kuti Kristu tikacherechedza kwatabva, vatakapfimbika vazhinji, handigone kukufuratirai, ndibatsireiwo ndiwane simba rekuramba ndichita zvakanaka. Kuti apo munouya kutora venyu,
Apo pachaverengwa mazita, vanhu vasvika kumakomo, nerangu rigone kuwanikwa riripo. Tamboita zvakanaka, tabikira vaparidzi, tachengeta vose vabate vebasa, taita zvose. Kristu nditendereni saraswa. Kana chiri chishuwo chako, uri munamato wako, ngatinamatei patakunamata tose. Kuna Baba vari kumusha mudenga, toda kukutendai nekutumira ngirozi kwamakaita masituations akasiyana kuuya kuti vhovhonora. Vamwe zvaitotsvaga kuti baba vatange vafa kuti tigokunamatai. Vamwe makatendera kuti tifirwe nevakadzi kuti tigokunamatai. Vamwe makatendera kuti tikure tiri nherera kuti tigone kukunamatai. Zvose kuita kwenyu, shungu dzamaitsvaga ndedzekuti unozorora taakumakomo ezuwari. Pakutotaurwa kwazvo vanototaura kuti vakomana havachaite zvemutoriro, vakomana havachaite zvekudhakwa, vakomana havachaite zvekuponda, vakomana zvezvigure takasiya mumakomo nomumaninga, hataende nemvura dzemuteuro takatosiya. Tibatsire kuti zvambotaurwa zvose kuti tiri vanamata, nemi mugone kutipupurira pamunoisa roko revanoponeswa. Tibatsirewo kuputsika kwatetedu wekare kusatibata, nemhaka kuti hatina another chance yekupukunyuka pakuponeswa uku. Uku ndo kunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Toyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akana kisa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega ndinoaona basi maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega ndirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega mbiri noimba maropa a Jesu ega rukudzo ndinonza maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega
Jesus